Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumananzombe chitsauko 4 Ko hamuti titambire mashavi angu angagofara Mutusva akayeuchidza mudzimai aiva akatakura mushunje kainge kamwanda kouswa. Mukati mekamwanda maiva neshuro. Ndiwo aiva maitiro ake Mutusva apo ainge adzimba. Awa aiwa mazano okuviga shuro kana mhuka zvayo kuti vavakidzani vasazviona. Iye nemudzimai vaitya kuroyiwa. Kana yaiva mhembwe mushunje waibva waita mwanda wouswa chaiwo. Vavakidzani vaiziva kuti Mutusva yaiva hombarume yaMakoko. Aiva nembwa yake yaiva atumidza kuti Zvichaguma. Imbwa iyi yaiva shuramatongo mukuvhima. Ah, baba tanga tazviona here? Ndanga ndiri mushishi yokupwatsa rukuni urwu. Titambire baba. Mukadzi wake Nyemudzai akadavira. Akabva atanga kuuchira. Bu bu bu. Nemangwana baba, Musaneta. Ko, zvino minzwa nemisoso hazvina kukubayai here musangomo? Vadzimai, chipinzai mumba tisati taonekwa. Pamana pano pane shuramatongo dzevanhu. Apo mareva baba, Naiyo tingambozoiguta here yapedzwa nezvidhoma zvavo? Vadzimai, zvichaguma muchangoipa ura yodya zvayo chete. Ah nhai baba, mogoipa ura chete sei nhasi? Asi handiyo yabata. Ndoziva kuipa ura zvose nemusoro kuti ipirewo shavi rayo. Handiyo yabata. Zvino asi marova netsvimbo kani? Vakadzi munoribvunzisisa mhani hamuna kumbosiyana bodo. Sei muchifanana mose mose? Ko zvino maita yokunonga here? Pamwe masunungura wevamwe mungandibatisa nerukwa matumba akazvimba. Taurai ndisati ndabvura. Sadza raiva rabikwa kare. Yaiva tsika yomukadzi uyu kuti Mutusva aenda musango iye osana kumona mukonde. Mazuva ose aya Mutusva aingouyawo akarembedza. Saka mwoto aiva mazheke. Mutusva aiva akagara pachigaro akatashira mwoto nokuti manheru aya kwaifura kamwando kaidzimbira maronda ekare aya. Vadzimai musimbise hana. Shuro iyi yanga yabatwa neshato ndo Katsuro kakabva kanzi kwakadaro kandwei. Maiwee! Mutusva unoshura iwe. Kudya chabatwa neshato handiti? Iwe ndati bata hana. Zvakare ndiwe unorubvunzisisa. Chako mukadzi kungotora wobika. Handiti kuona shato marakiso. Ndine vadzimu pandiri pano. Daro vasivo taidaro takafa kare pano. Zvino iwe wototi kana vadzimu vadzimba wofuratira here? Ko ivo vakafuratira unofa wakadya nyama pano? Mukadzi aiva asiti kozokoto. Umwe mwoyo waiti zvine manenji kubata kana kudya zvabva pashato. Asi umwe mwoyo waiti zvino sadza ungaridya nei nhomba ino? Shuro iyi yachema kuti mee mee ini ndabva ndaziva kuti ishato. Ndabva ndasungira zvichaguma pamuti pandasiya tsvimbo nesanhu rangu. Shato nembwa hazvidi kuonana. Handina kunetseka kuiona nekuti ndine mudzimu. Kana anga ari munhuwo zvake aiparapatika akaishaya. Yanga yakamonera shuro ndangosvika ndokupurudzira musana wayo pamwe ndichiuchira kutendaka. Maiwee munotityisa imi kubata nyoka ko deno yakurumai maiita sei? Varume hamutyi. Wogotya vadzimu vabata nyama seizve? Yogoruma sei zvekare? Pandaipurudzira yabva yamononoka ndokuti twasa ndiye pwaka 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 vakuru vachienda. Ini ndabva ndatora shuro yangu. Shuro yakabvurwa zvikara zvichingofara. Chaingova chikwee choga choga. Nyinyinyinyi hiri hiri hiri. Ya. Kunhuhwa kwamambava eshuro iyi kuchaita kuti mazizi ambotiza pano pamusha nhasi. Shuro yakabikwa ikaibva zvakanaka. Yakasara pakubikwa yakaturikwa padara kuitira mangwana. Zvikara zvakakoromora gomo resadza zvikanwa chirongo chemvura musi uyu. Sadza raiva nemuperekedzi kwaye. Kwaiva kwatopera nguva ingasvika kana gore chairo kubva zvatiza Mutusva. Aiva atiza mukadzi wake Revai nevana Chirimubhachi naThomas. Aiva atiza musha. Aiva atiza baba vake VaPesvani nemudzimai wavo. Mutusva naNyemudzai vaiva vatizisana manheru kana tingati usiku hwebope raMutusva naRevai. Vakaenda kudunhu raiva kure kwazvo vakasvikogara mumapurazi. Mutusva achisevenza hake. Vakatanga upenyu hwavo vari vaviri. Hapana wokumusha aivaziva kuti vaiva vaenda kupi. Nyemudzai, mukadzi akatiziswa naMutusva, aiva asina baba naamai, vaiva vafa. Iye Nyemudzai aiva asara achirerwa naambuya. Zvino chembere iyi yaiva yava hari yofanzirofa. Hapana chavakakwanisa kuita, vakangoti achadzorwa nevhu chete. VaPesvani vakangoti benzi ravo richadzoka chete. Vakabva vatopa muroora wavo n'ombe dzokurimisa dzisinganetsi sezvaiita madhongi. Iye Revai haana zvake kutirimuka Akangoti regai zvinoenda zviende. Pana Mutusva naNyemudzai paiva pawanana zviuya zvoga. Nyemudzai aiva mushava saMutusva. Aiva akavezwa zvokuti vazhinji vaingoti dari ari wangu ini. Ndiye mumwe wevakadzi wokuti kana paine kwamunoenda unongoti. Vadzimai fambai mberi. Uchida kunyatsoongorora zvitambo zvako. Ngoma nehosho. Aiva mukadzi wekuti kana makarara husiku murume anomuka akabatidza mwoto kuti anyatsoonerera asi asingaguti. Bvana Mutusva zvaiva zvasangana, paiva nechakwesha cherume asi akanga ava namavuku kumeso. Pakazoti hondo yeChimurenga yadzika midzi yaparadzira nyika yose, macomrades aitaura kuti vanhu vose vemumapurazi ngavabude mabasa. Iyi yaiva nzira yokurwa nayo hondo. Kana mabhunu aizotizwa navasevenzi, mabhunu aizoshaya chokubata. Hapana aizoadzimura ndebvu pakutsva kwadzo. Mutusva naNyemudzai ndivo vevamwe vakapa zheve kuzvinhu izvi. Vakabva vatiza usiku voendazve kure chose nepurazi iri uye kuresa nekumusha kwavo. Vakazowana nzvimbo yokugara mune umwe musha muruzevha. Vakatambirwa vakagara zvakanaka. Mumusha umu vaingonzi mabvakure. Vaiva vava nezvinhu zvavo zvemidziyo zvakati kuti zvokutoti vamwe vaitovachochora. Musha uyu waiva wakavakidzana nerimwewo purazi remurungu. Mumwe musi Mutusva naNyemudzai vaikurukura zvavo. Imvi mumusoro waMutusva dzaiva dzoonekera. Iwe, muviri wako wava kuperezeka sei? Woti zvokudya muno muruzevha zvave zvehwakumukwakuzve? Mutusva akada zvake kukurukura nemudzimai wake. Iwe, handiti wangosara musoro chete? Muviri wako mutusva wapwa asi wava kufunga vadzimai. Wava papizve? Hausati wadavira mubvunzo wangu. Woda kupota neni sei? Zvichanaka hazvo. Pfungwa dzaNyemudzai dzaiva dzava kure kure chose. Usaswerondeya mhara tione. Zvakadzoka zvava kuvhundutsa Mutusva. Ndinombofunga zvangu kuti ndicha ndichaitawo mwana rini. Hana yaMutusva yakati paru a ndokuita semune duri nemutswi kuti gigigi. Akaruma rundebvu ndokuzokasika kuti, Ah, izvo chete, ndototi ndezvimwe zvihombe ini. Akabva asekerera zvake akazoenderera mberi. Rega kuzvidya moyo. Zvinenge zvangoenda nepamwe. Zvichanaka chete. Hinga ndakati wani hapana chichamboita ndikusiye. Iwe ndiwe wechipikirwa. Ndinofira pauri. Zvodzoka zvondityisa ndaona seusingafari nazvo ini. Aizve kumhanya handiko kusvika. Kusiyana kweropa chete. Ini ndanga ndisati ndatombozviisa mumwoyo. Asi ini ndanga ndashuva kubatawo mwana mumaoko angu aya. Zvikadaro ndingazofara zvekuti hamheno. Ndizvo zvaungambotaura here? Naamai Chiri takagara wana anenge makore maviri. Ndoda iwe une gore. Igore gara zviya. Zvozoitikapo unozovaramba wani. Wati nyangwe ukashaya vana zvachose ndinokurasa here? Ini zvava kundinonokera ndoda wokuvarairwa naye kana usipo. Mwana wokurezva. Mwana anoitawo ruzha mumba. Kwete ruzha rwenhunzi namakosho chete. Handiti zvandakadai ndakura. Pamwe ropa ratonhora haro, pamwe simba rave shoma. Ndichatombotsvaka midzi. Iwo musana ndichiinawo here? Zvino zvonzii? Munoita zvokutamba negore imi. Mwedzi mumwe nemumwe ndinenge ndichingoti pamwe zvaita nepamwe. Meso atsvuka. Chembere dzava kundidzvokora nemeso akasara munzara. Dzava kuti ndiri mhanje. Pamwe zvingadaro. Zvinhu izvi hazvizivikanwi. Ini handizi manje mutusva. Ndotokudurira zvangu kuti ndakambobvisa nhumbu ndiri mhandara. Zvino humhanje hwangu huri papi? Pamwe pakubvisa mimba apa chibereko chakafa. Chinogona kuenda padivi kana kutendeuka. Mukadzi akamboti kunun'unu akambozvifunga kuti pamwe zvingava izvo. Zvino kana zvakadaro aizofa akabata mwana here? Chakadya chakaoneka, mutanda wakasiya mbare. Pfungwa dzakapishana mupfungwa dzaNyemudzai. Pfungwa yakapinda ndokubva ataura nechemumwoyo oti, Ko iye ataurirei kuti pamwe haasisina simba? Pamwe iye anoziva chikonzero chiri paari. Icho chakaita kuti apedze makore maviri ose nemukadzi asina mwana chii chaizvo kana iye achizvara? Chaangachengetere huku isingakandiri mazai chii? Itsiye nyoro dzei? Asi iye akadudza chete kuti, Pamwe imi nyuchi dzakanwa hadzozve, tingaziva nei? Ungagodaro sei ini vana ndiinavo? Vana vandakasiya kumusha. Ini zviri pachena kuti ndinozvara. Murume akapindura achifara kuti aiva apuvisa Nyemudzai. Uku kwaingova kutaura, naiyewo Mutusva aiva asisina chokwadi nazvo. Asi aigoti chii? Naiyewo zvinhu zvakamunetsa. Kuti nyika igoti mukadzi akanaka zvakadai atambiswa. Asi akazoenderera achidudza kuti, Zvino, Zvino, ee, vadzimai, kana zvakadaro, e, to, to, e, e, tenga gomba kuti pamwe ungaita e, mwana. Nokuti ndambotaura kuti ndakura, pamwe handichisina simba. Tinogona kuronga kuti totenga ani, tione zvinobvira uyo, zvinhu zviedzwa. What? Puu! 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 Ndinopfira ini Nyemudzai. Wabatwa nei murume mukuru? Kana zvakadaro vachandisungirira mutswi nekuisa chitarara parinda pangu pane kubatana netsvina dzakadaro. Hee nhai? Kana ndati ndinoda mwana, ndinoda wako iwe mutusva kwete mamwe magururumba, marara. Wagochera pautsi mutusva. Vanokuvhiisa mbudzi ukatonga uchidai. Mukadzi akateta akapaumba. Zvino ndoti kudiizve, ha? Mumba makabva mangoti mumwe murume ngori Bodo aiva mukomana. Aiva nemazindebvi nekepesi. Aiva nemabhurukwa emucheka wesatani, zvose nechikokorani chake. Aiva akapakatira zibhanire remabara. Iyo pfuti yaiva yakapakatirwawo. Mushoka aiva neshangu dziya dzinenge dzedehwe risina kusukwa. Mutusva naNyemudzai havana kuziva kuti ndiyani. Hana dzavo dzainge chigayo nekutya. Kuvingwa nemukomana mumba zvamboita sei? Vakatozocherechedza pava paya. Vaiva vamboita bonderere murume nemukadzi vachitizira mberi kweimba. Maiwee! Nhasi ndinofa zvangu! Inzwi raMai Mutusva ndiro raingonzwika. Mukomana uya akazotaura oti, Imi baba nema amai musatya henyu. Munondiziva here? Kwete mwanangu. Ko tadii? Handiti ndimi makati ibvai kumapurazi? Takabva, zvino tatadzeizve? Mutusva akati atanga kuuchira, bu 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 bu. Inga ndati musatye henyu. Hongu ndiri mucomrade, asi musavhunduka. Isu makomburedhi tinorwa hondo pamwe nekugadzira nyika, pamwe nekuyananisa vanhu kuti vagare zvakanaka. Zvikagovengwa nani ndizvo zvatinoda wani isu. Teererai munzwe. Dai maizvida hamaidai makatiza mhuri baba imi. Makatiza mukadzi nevana. Inhema here bambo imi? VaMutusva vakatanga vauchira vaona kuti vazibwa. Gara zviya macomrades in'anga. Ndaingoita zvekunzwa kuti vanhu vacho vanofembera. Ndosaka vachibudirira muhondo. VaMutusva vaifunga zvose maoko achibondorwa bu bu bu. Ichokwadi mwana ndakafurirwa wozve nemukadzi uyu. Chinzwai baba, kana hondo yapera muchadzokera kumukadzi wenyu wokutanga. Manzwa here? VaMutusva vakazosara voti, Ndazvinzwa mwanangu. Iye atove pazhe atoenda kare kare. Vakashamiswa kuti aiva abuda nepi uye sei. Vakanyanya kutya. Chati homu charevera. Vakabva vatya nekutaurirana nezvazvo nokuti vaifunga kuti zvose zvaizonzwikwa nevakomana. Zvainzi kana ukavanyeya waizozororoka vasvika pauri. Vaisava vanhu vokureva zvavo uchivanyomba. Ko, vaizokwanisa kubata varoyi navatengesi sei kana vasingafemberi? Idzi ndidzo pfungwa dzaingova muna Mutusva naNyemudzai. Pavakavata hope dzakazouya zvadzo chava chinguva. Vaiva vangoti hondo haichipera tidzokere. Pavachadzokazve pachatsvuka ropa. Shuro haiyambuki rutsva kaviri. Mupfungwa dzavanhu vaviri ava vaiva vongonakurirana nyoka mhenyu. Nyemudzai aiva ongoti, Kuda kundiurayisa nhai? Handiti ndiye akati ngatitize tiende kure? Nhasi woira woti Nyemudzai akandifurira sei? Mutusva aingotiwo, Nhasi ndiko kunonzi kubuda napaburi retsono. Deno paiva pasina Nyemudzai ndaizombotiza musha wangu here? Ah, ini ndinotaura handingafi ndoga. Iye Nyemudzai ndiye muparanzvongo. Hope hadzirindi, Zvikara zvakazoti rororo ndiye dzangove ngoma dzamagwiriri. Nhumbu yomukadzi mukuru hairevi chayadya. Vakabva vangozviti zii pasina wokuudza. Asika pasi pamera ziso. Munhu haavati nerutivi rumwe. Ndatenda nekuteerera kwenyu.